taura tinzwe madamages anoda uye kuti zvakafamba sei. Awa yanzodzi yamai vangu sekuru vangu awa ndimbuya vangu asi chakaitika chekuti vaka mwana wavo Tino avanyenga mwana wangu ndikatomboenda kwavari ndikada kutaura navo vakibva vandirwisa ndichibva ndanyarara. Nhasi mwana uyo adoda chikoro yaanhumbu zvakare yaTino iyi saka ndinodawo twangu ndatenda anonzi mwana nyaka aripo here aripo ngauito mukwane hamuzokwaniwo ora chigara ako hamuzokwani saka munoda chii hamuna kuzomataura kuti wabva wanyatsopindura rizere munoripwa nei? mombe 3 nembudzi 3. Zvakanyorwa iwe wanga wachide chii? Zviripo izvozvo makanyora ivo mambondo zvandiona. Ndivo makanyoresa. Asi anonzi ani mwana wenyu? Tanaka. Iyo. Natino kama ho vakamira sei? Ndisekuru Muzukuru zvamuda. Anzi iyo ichi iyo ndi sekuru arikumenya arikumenya nzimbe yavo vachidya. Uyo hanzi uyu mwana wenyu Tino atoone nevana vairi ndapana ichamati mabvisa yeti mune ukama munonyarirei saka madaidzwa mwabereki wacho makaunzwa mutemo wakaiswa nehurumende kuti kana mwana akatadza ari pamaoko enyu mwana imimi ndi munofanira kuti muripise ndimi mune musingadzidzisi mwana wenyu. Toda kuripirwa nemombe 3 yababa yamai nematorwa uye nembudzi 3 dzemasungiro. Right. Ndurai. Mabvumirana zvoti sarebesa. Tinotenda pamusoro ma. Tinotenda uyu mwana wamaini nina mudzimai wangu. Saka kuya achigara pamba apa aitokerawo mai. Saka ini ndikushaura kupano papi nyaya dzatinoti. Ari pamushapani. Pamushapani. Saka chanetsa ipapo chii? Akarugara pamba penyu? Pamushapepe mudzimai wenyu? Ari pamushapani. Anenge ari chii kana muchigara naye? Tangu takamutora senhera simunhu akafita. Ukama wenyu wakamira sei? Natino. Tinakama. Ngatuti aitotirawo mai vake. Mai vake ndo mukadzi wenyu? Mai mai vake vakashaika vaTino. Saka kuuya baba vacho vakashaika. Baba vacho vari kupi? Vari Chipinge. Imi ndiko mimarera? Handisini. Airirwa nasikuru. Airirwa nasikuru. Kupi? Kunyapada. But auya kugara penyu kwemakore mangani? Vakatouya gore rapera. Ndokubva aitisa mupamiri? Kairi. Ndokunoitisa kechitu? Hanzi ane nhumbuka yake yaTino? Ndofunga vakatenga kudana gore rapera. Vababerekwa mwana?
Matiji mimi. Pamusoro mambo. Ndanana ko wakatinga kare. Tino kugara kwake. Atone ngoja, atone makore vachigara naye. Kubva achiri mudiki mai vake vachishaya. Ndivo vaigara naTino. Nanhasi ndivo vanaye. Ari mumaoko mavo. Saka munonyepere imi. Tiripo vakupe zvotaura chikwadi. Varipo mawitness ataura chikwadi. Ndiapi mawitness? Taura Tino agara kwenguva yakadii papawa. Simudzaizwi kana kusimuka. Chekutanga inini mauya sewitness, mukataura zvekunyepa maamunyaya munoripa, inini ndimunoripa. Nekuti tichabvunza sabhuku kuti atitaurire kuti agara kwenguva yakaridii. Saka taura chokwadi kudaro. Tino unofunga gore nerari chitatu. Tino akakurira kunyavhara achigara kwabamunini munenge nomuromo wake. Pakapedza form 4 ndo pakazoya kumba kwatete apo achigara. Haana kupura maoko matete. Akakurira pasekuru kumba pasekuru wake kunyavhara. Asi paauya uko ndo pabva amitisa musikana uyu. Ndo kwawadanana. Wadanana wanaumitisana? Handizoziva hangu baba. Imuti wamitisana, wadanana wamitisana waita sei? Mukudanana kwawo izvi musikana wake ari nhumbu mama. Iye musikana wake? Iye musikana yake. Mwana wenyu? Ane pamiri? Ane pamiri. Koma tipape kutanga akamboita pamiri? Kwete handimataura zvaita mama. Asi kuti ndati kudanana kwawo makore atuti wandei Tino aripo. Kuuya kwake achienda kunyavhara aingoenda kunyavhara achidzoka, asi kugara kwake cheko anogara navabereki vake varipo iwawo vainawo nhasi vaaparira mashoko vavo vainaye futi zvakanaka. Iwo wadare Antauraga musikana wacho apa ndiwe kanaka zviya. Simudzaizwi kanaka. Tinotenda ndakamoto, tinotenda ndani ndofana kugenda nechini ndani ndobati woda titanakanyenera sindabini chanotaura namama atireva mama vake vandesana ndoba ati pakashata sana rapandura plan mumbuya wenayo inofana handina plan andotore tinongetitivi semushonga tonowana kopi tikanzi ndichaita plan alright tomira vita sei kutonzwanewo tinotenga ndoba ndazomukonza titi haupa ndoba ati mama ini tandiitira nane plan sewa mama vake vanodii zveshuwa mushonga ndakapiwa Apiwa nani? Natinotenga anibva mushonga achiti mushonga wayakuona na mama vake awa ndoba ndapiwa mushonga waya asi mushonga niwa ndakawisa mukaka naamwaka vake kuchikoro vaindoramba inoziva panamuzechikoko mushonga yatosiye vaona mushonga ndinakumwa chikanzi plan iwo unofana kubva kunoku waenda kupisa mwoyo tichigadzirisa chimwe zvinhu mari yekuti kwandakakwaada kuti ndiende kumba kwakomekuru vangu ini hanzvadzi yangu mukadzi vake ndo akafonera tinotenda achibva taura navo vandokumbira timugare nani matanaka pe2 days tichigadzirisa zvinhu ndobva ndapiwa mari yebhasi naye ndobva ndaenda ndobva ndadzoka ndaenda Saturday vananoti Sunday ndadzova mani pandakaenda Saturday Sunday maybe ndokazofonera mama achiti muzviziva here kuti sanaka ane mimba
ngomba tinogara naye ikoko tinotenda vachona ari kuno mukuzvifambisa chinhu sei tandaranga akure bhasi aita sei adzo ndebagwedzi ndobva ndadzoka musi wechipiri ndadzoka musi wechipiri mandasangana natino kutaura ndobva anditi zvinhu asati zvagadzisikana nezvakanaka nezvataura nani namama zvinhu asati zvataita se zvamira zvakanaka ndobva ndipa futi mari yebhasi ndobva ndadzokera kupigwedzi ndobva afanira mai kungosvikanzi tigare natanaka kwe4 days tigadzise zvinhu zvinoita zvakanaka odzika sei ozouya kumba ndobva zvanzanekuga mukoma watofuta kuramba ita sei wachipopota iyo tikutasa kutora mukadzi wako chii foni yangu inini yaidiwa kumba namama ndobva ndamuka ine ndowandakava handizozviti yakazokwana kuti svike munokwana mama wangu ndobva ndatodzokera paipenza ndasvika mane vacho ndobva atofona tinotini ashandisa foni yamama vake tinozozokasvika famba boyo zvese ndobva ndamuudza mangwana achona ndati live rangu rakaenda kumba ndoda kuridumo ndobva ndakubhlokisa live rakaenda kumba nandabvisa rino ndandekutsva nekumalaini kuita sei unovhurisa obvawatora rino ndobva tatoenda kunovhuriswa malaini yako tori kuya ndabhlokisa rino ndobva zvakayakunozvindobva ndabvura rino masikati kumapasi 12 vanaita inkanepo private number vandatodaira zvikanziisanhageretensana zvikanzimbeso zuva ndakafonera fona nevaramba yakaramba nei ndobva ndatombera handisindotevera sei yakaramba nei yanga isina moto munenge zvandakamuza zvikanzi uruzero tinotenda akavaya kune kumusuru achiudza mama wake kuti wakwira bhazi kudzokera mama wacho wakamuudza kuti akaona wikendi kakwana agara ari koko tichati nenguva izi yako kozi wikendi yakatokwana totanga vangotisa umwe murume azodzokerei ndobva ndati kuti yavashuva here zvikanzi ndozvii neguru ndobva ndavaudza zvikanzi yoko land inotoita zanaka tinotenda kuti tamuzoita sei uri kuya kumba wakungokwira iwe ubvaita seubva vaenda ndati titangaita setamubvunza kuti ndawatoita ndondo zvaari kutaura kozi ini munhu angofona president number voice ndovechikomana ndamubvunza ndiani aramba kudzara kuti yangoti ndo zvandakanzochini nezirobva akasvika kuti ndando zvaita kuti wikire kakwana ndichatanga kunemwe chini mukomana ndandati kana ndenge ndichitatu kana neguru ita sechikwira ndakakwira kuenda mapasti 6 zuva ratodoka ndasvika maisati ndatosi mapasti 8 kumba ndakasvika kuma29 ndasvika kumba ndamenomba kwedu ndaenda kumba kwamera vakagara ndobva ndasvika ndobva ndavaudza chii nyaya dzose makananeta nekuya zvikanzaka udakaenda kumbe ndasikakuenda kupi kumba mamboenda sei nagogo vanondiroga ndavaenda kupi kwanatino ndobva taenda kwanatino ndasvika patanga kuenda ndatafaradzwa ndobva taudza tikuda tinobva wati tino hapo taenda kuri kwamakoni kumba kwagogo wacho kwaenda sei kwanorara ndobva taenda kumba kwagogo wacho kwanorara ndobva tatosvika naipemo wakati wakamona ari pabhandi ndobva wanzika nagogo wakazodzoka wada mutsvaga pabhandi tinotenda ndobva wamushaya ndobva tena kumba kwavo kwamama vacho ndobva wasvika ndobva tauye asi pandasvika tinotenda namona ari pabhandi ndobva ndasasina vandazomushayira makazomushayiro afamba sei zvikanzi nyaya haitauri kana tinotenda chingachi asipo takusata kutokumbirawo munodini munoonatsanara kumba kwenu nepemo ndobva wamboramba zvikanzi amufanike nemakonisarira nyaya yezvani kutokumbira chikumbiro chakaita chakatonyanya tichatiita kwamuri nanhangu chandakamutora ndakaramba ndakanyarara ndobvana nepemo dzanarahandi patatobuda panze ndati asi kana nditi tinotenda mamuona ndikamutsvaga kunotinaneta sei ndinomuwana zvikanzi oright indabona noita chii mama vako kuti nareta sei auya sezvangwa chisvikanzoti ndatobva pamba pana tinotenda ndasvika tanakamona kumba kwagogo vachikomita fadza ari panze zvekutoshamisa zvezvokuti wauya ndozvatakawirirana here ndati inoi zvinanda kungonzwa nevanhu vanga vachingofona zvakaita sei zvakawanda haitezi kuti iwe namama wako muita sei mukurongera ndobva anditi chimboora haiti pedu rako riri ndatipedzi rangu ndasiya pamaipi zvikanzimira ndinyorora muramani amakonisa fadza ndobva magogo vacho ndobva ndabva nomwana mvura ndobva kuda nekuseri nepawindo aida unditiza
ndobva ndenda kuseri kwati ndese ndomanda nomuona namutedze akambokutasitwanzi hapana ndetsori ndobva tiri naumba kwavo ndezvekuti gogo wacho ukabva wanzwa noisi ndobva watozvinonga netoti tinotinda kwakanaka robva ngoti gogo ma1 vanzore ndobva tenda kumba kwavo kuna mama wacho naye tinotenda mama wacho ndobva watoti yeyo nyaya haana chaanataura akangoramba akanyarara mama wacho ita se vachingotaura sekuru vachona chii baba vatafadzwa vanhu ndobva vati tinotenda ndobva tada kumwanzura ndobva abuda haana kuzodzoka ipapo kuti tinotenda batamushaya zvikanzi nyaya haitauri kana chii tinotenda tachinga asiya ndobva zvakwapasira iyo masekuru ake asiyanga abuda saka nimuri kufungei sekuru vatobatafadzo apa hapana plani ndikupandiriwa mombe chini yeucheka ukama yomuromo vakataura handina kuvapindura maneratizotaura mangwana nepremo chenemori moranatana ndobva nenda mbako nepremo vandasvika ndobva ndakarara mangwana acho makusei ndobva ndenaomba kana tinobva vasvikobva vati tinohara kudzoka manero tizotakarara kuti vanenda kwakatandatu vakaita muzvasvika vati vari ndobva wafana kwanaikoni ndobva wanzi tinotenda zvishuwa chini akarara kuno kudokwari ndobva wauya naye tinotenda yaguma kwavo kuna mama vacho kwavanogara ndobva watosvika vanobva watozipindira mukicheni mukomana ndobva angotiza kuti ana fiji akataura zvikanzi nyaitauri kunyakuti tinotenda atizi premo ndobva wakabva enda kubva noudza mama vangu mukomana taita sei ari kungotiza zvana mama chiita sei ngauye kumba tinakawachika nekuti tochimirira iyo mirindo yavo kusvikira tinongomana chiita sei adzoka iye nozongoti kana mwana achinge adzoka tichakwatitari Alright. Saka tinonoda mukadzi wako here? Iye mukadzi wangu. Iwe unoda murume wako? ndinoda izvozvo akunetsa kugara naye atingitiza ndozoti seanondida kokana kurundibvuma nekuti tirikona kwamba Saka nhumbu yako yosingamwira mushonga wada kuisa kuti nhumbu yako yoinayo yawakapiwa mushonga wakatamba kuma kuti ibve uda kuisa kuupika mwana kacho mana tobara asina njezoti murume wacho anondida zvishuwa here kana kuti handidi kwese inditiza pamusoro inini ndikuda kungobayira pakuti ndakazomutsvagira mushonga ndakapa mwana wangu inini handina gwenzika rinoziva ende futi kana kubata kwakaita nhumbu inini hapana chinandiziva ndavo vanhu ava takambo nyaya iyoyo yasemataura yakambotaurika tibva tapotombogara pasi nawo wese tikati musadaro pane ukama saka tiri kuzvidzwa futi muchidini tidzokorerwa nhau idzi dzikuramba muchingopfimbana garai masiyana saka iye izvizvi wakunyepoda kanzi ndi ndakamutsvagira mushonga ini hatombo hapana kana Tino akandonyepa kuti aiwa ipapapa musina yenyumba patsvakumwe. naitotisatomboziva kuti ane pamiri dai handasatombozviziva ndakatozozvinzwa izvezvizvi achidzaaa Tino anonyepa unoti wabva kwamuri kuti zvisiva. Iwe Tino mukadzi uyu ane pamiri ende unoti unofana kubhadhara mari yakuna atezva unoti chii? Pamusoro taura up straight wakasimudza futi izwi inini musikana handina kuramba asi ndingangoti nemusikana mukufambidzana kwataita tichitaurana achinitaura kuti una kashamwari ndani nhumbu yako handina kuzviramba handi akatenga pregnancy akauya kanondiratidza pregnancy yake ndakaiona zviri musikana ane pamwe asi wana mama handina kubvira ndada kuwaudza kana ndada kuti wazvizive wana mama akadoka tozviziva zvinhu zvakangonditora kuti motoona mama wakaziziva saka tozogarisana sei nenyaya iyi ndakatamboiudzwa kuti pakutanga asi takangoramba tichikundinya nekudana nemusikana uyu saka zvakandiremera kuti ndiwaudza musikana ndokuramba achingonditi ndine nhumbu
ndine munhu. Ndikati inini unoona kuti mamawo vane nguva diki vakandichengeta, asi ndakapurira maoko ana sekuru kuGetlands Nyavada, ndopandakakurira. Asi futi kuti nditi ndikutore pandinonyasa kuti ndikuchengete kana ndiende newe handina. Asi chandakuda ine ndechekuti nditomboti ndofona kumusha kwedu kuChipinge, ndotaura navanhu variko, mamwe vanokuziva, ndakamboenda navo ndokuna baba wangu. Ndakati ndonotaura navo kuti ndozvandaita kuno, kana vachinge vatambira nyaya iyo ndosumuka nemusikana wangu toenda ikoko. Asi ndozvandakataura nemusikana. Saka musikana akaramba achingwesa pressure kuti urono kuti ndakati kuti uye kumba kweduka hazviiti, ndotonge ndakuremedza nachi zvondochiita ka iwo hapana kumwe ndokonokwanisa kuenda, ndopakati ane mukoma wake vari kuedza. Ndobva ndataura nawo vanditi tinonondipa nguva yakareba sei. Ndakati tingarambe tiri kungotenderera kwayo nhau yekubvisa pfuma inodiwa naTezvara, nekuti mese makungodzokorora nyaya imwe chete. Mombe nhatu nembudzi nhatu. Imimi ndimi muri kuchengeta mwana uyu, handiti. Saka parikudiwa kuti pabviswe pfuma apo, madhameji, not pfuma, madhameji. Mombe nhatu nembudzi nhatu. Right. Saka dare takupai mutoro nekuti ndimi muri kuchengeta, handiti. Ende baba wake vari kuko kuChipinge, kuti moenda mundotaura kuti mwana angapara kuno mhosva. Zvaakapara panopidiwa mombe nhatu, imwe mombe 350 times 3 yoita 1050. Mbudzi nhatu imwe chete $40 yoita 120 plus 1050 plus 120 yoita 1170. Handiti zviri kudiwa naTezvara. Saka mari iyi zvanzi namambo tokupai 3 months to pay mari iyoyo. Kana 3 months dzapfuura musina kubhadhara, imi moya kuno tonotora mombe dzacho nhatu nembudzi nhatu pamusha pavo. Iyo ndiwo achengeta mwana uyu. Chitaura tenzo. Apa hatichakuvati wabhadhare mari yedare, nekuti wakuchitotora nyaya yako kuti watoone kuti waripwa. Saka wakuchitofambira, hatichawapima makosti anopfuura ipapo. Iwewe zviri kutaurwa izvo kuti mwana wako wakamutsiura kuti usadana nehama yedu macousins. Saka iye haana kunzwa mwana wako akaramba achidana natino. Saka unotofanira kuti upindewo mudambudziko racho rekuti ufambire nyaya yemwana wako, sekupinda mudambudziko rawakuita ava kuti wafambire nyaya yedare remukadzi remwana wavo, nekuti ndiwo vanga vachirera nhau iyi yaitikira pamba pavo. Asi hatichawati wabva wandobhadhare mari izvozvo. Taakuwapa 3 months dzekuti wafambire kuenda kuna baba wake, vachitotaura kuno mwana akapara, murora aripo. Uyo murora ruro hatingarumanikidzi. Hanzi iwe nemukadzi ndaikuda, asi nhau yekunditiza kwauri kuita nyaya haitizwi. Uchinditiza saka ndisingakudi. Saka pane rume yekuti ukandomunyengerera munodzokererana, nekuti dzingori hasha dzekumutiza kwawakaita. Haana kutaura chimwe chiro chakaipa, asi kutiza uchitiza nyaya haitizwi. Saka mosimuka takupai 3 months. Imika 3 months wasina kubhadhara chinhu, mochizodzoka kudare tamadzoka taakundotora mombe pamba pavo.
waira mapanzo muchifambisa dare iro kuti 1170 ibhadhara so that zveruru sekutaura wamaita kuti makamba warambanisa havana kurambana vakaramba wachidanana kusvika pane nhumbu saka warambanisa futi izvozvi zvanoramba wachidanana motoona pane mwana wechipiri wechitatu zvichienda saka nzenza mwana wenyu anoramba achindorarwa nemunhu waanoziva kuti haana chinhu inherera iri kutochengeta tosimuka.